Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinotenda Mwari, tinokudza Mwari. Atisanganidza muzuva ranhasi nyama nemweya zviri pamwe chete. Tichiwanikwa tiri utano, tichiwanikwa tiri vapenyu. Inyasha dzaMwari idzodzo. Naizvozvo tinodzorera mbiri kuna iye wakutogara pamazuva ake, iye ari kumusoro-soro, iye akakomberedzwa navatsvene voga. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe noutsvene hwake kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Kristu Jesu Ishe muponesi. Muzita rake neropa rake takadzikinurwa, tikamuswa kubva kuvakafa, tikaitwa zvisikwa zvipenyu, tikapiwa nhaka yeushe hwekumusoro kudenga ikava yedu. Nekuda kwake iye akapiwa ushe hwekudenga napanyika dzose, zvikanzi mabvi ose ngaagwadame pamberi pake, vamupfugamire, vamunamate, vamuti ndiye Ishe unogara nokusingaperi. Ishe wangu ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, ari mweya mutsvene, azati ari Holy Ghost, kana kuti chipoko chitsvene, kana kuti mudzimu inoera.
nokuti haana kubvira afa, asi iye mupenyu wakabva kuvapenyu, vanorurama nokusingaperi. Tenzi Kristu Jesu mweya mutsvene ngaave nesu mazuva edu ose. Arambai nesu, aramba achitidzidzisa, aramba achititsiura, aramba achitivandudza kuti shoko rigare panzvimbo, shoko riwane pekugara, shoko raMwari, kuti munhu wemukati avandudzwe, munhu wekunze ateerere zvinotaura mweya, kuti marudzi aponeswe. Mweya mutsvene waMwari akauya panyika dzino kuti akuparidzire evhangeri kuvarombo, kune vakabatwa nevakatapwa, kuti vasurungurwe paketani dzavakasungwa nadzo novakairwa nemuchinda wenyika ino, Satani ndiabolo. Naizvozvo Mweya mutsvene waMwari azati ari Piyo, kana kuti Dhamreta, kana Ginasiyo, kana kuti Johani, kana kuti Abrahama, kana kuti zvipi na zvipi, asi ari Mweya mutsvene waMwari. Iyeye ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Panyama takasiyana, kumakereke kwatinonyengetera nekunamata kwakasiyana. Vamwe vari kwavari, isu tiri kwatiri, asi mumweya tinofanira kunge tiri chinhu chimwe chete. Tinokwanisa pekuunganira ndo panosiyana, kuti vamwe vanounganira nyika yekumusoro, vamwe vaunganira nyika yekuzasi, vamwe vaunganirira kumabvazuva nekumavirira, asi tinofanira kunge tiri vachinhu chimwe chete pamweya waMwari. Asi ukaona vamwe vakuti aiwa isusu tiri waPiyo, isu tiri waJohani, isusu tiri waAndrea, isu tiri waGinasiyo, tobva taziva kuti apa ndo patasiyana, havazati vari vamwe vedu, harizati rimwe boka remuviri waKristu. Ndinokudza vakuru vakatanga nebasa pano paJerusarema, kubva kuvaprista, vafundisi, vanyori, masekretari generari, nekutedzana nezvigaro zvenyu vana baba, kusvika kakomana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari, uchiti amen. Ndinokudza nokwazana mai vakuru vanokudzwa, ana mai vaprista, ana mai vafundisi, ana mai generari, nekutedzana kwenyu ana mai, kusvika kukasikana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari, uchiti amen. Ndinokwadzisai imi hama, muri kuteera shoko, muri kunzwa shoko panguva ino. Ndinokukwadzisai nemufaro urumwe naIshe Kristu Jesu. Ndinokukwadzisai nenyasha dzatakaiswa madziri muna Mwari, nenyasha dzakaiswa naMwari mamuri. Ndinokukwadzisai nenyasha idzodzo, nekuti pamweya tiri vamwe chete. Ndinokukwadzisai nemufaro wakapfurikidzana. Rambai makatsunga, rambai makasimba, rambai muchinyengetera, rambai mune kutenda, makabereka kutenda kwenyu kwamakava nako. Kutenda kwenyu ngakuvandudzwe, ngakusimbiswe mazuva ose. Munhu womukati ngaavandudzwe zuva nezuva. Musava vakatapwa, nokuti Ishe akawira vakatapwa kuti avatape iye muevhangeri yeushe yekumusoro kudera. Zvino makatapwa nezvivi, Ishe akauya kuzokudzikinurai pazvivi zvenyu, kuti akutapei, kuti akutape muzopani yavavo, kuti muye vadye nhaka yeushe husingaperi. Makapiwa murayiro naMozisi, mukatadza kuuteera. Makaparidzwa shoko evhangeri, mukapiwa vaprofita, ana Josaya, ana Hosea, ana Jeremaya, vose vaprofita, vese vanaprofita vari mubhuku iri makavapiwa, vakakuparidzirai, vakakuprofitai zvichauya nezvichafanira kunge zvichiitwa, asi makaramba kutenda. Makatanga kunamata vaprofita vakatungwa, mukati aiwa isu tiri vaAndrea, vamwe vakati aiwa isusu tiri vaMozisi, vamwe vakati tiri vaJoshua, vamwe vakati ameno isusu tiri vaJohani. Ishe akati aiwa katarirai varume, muviri mumwe chete, asi mitezo ndiyo inosiyana nebasa remitezo yangu. Imi makaungana muri ikokoko, kwamuri ikoko, muri rimwe ruoko rwangu. Imi muri pano paJerusarema, muri rimwe ruoko rwangu. Asi pakuungana kwemutezo, imi ndini musoro. Kristu Jesu ndiye musoro. Ndiye anoita kuti pave nechipenyu. Munhu akafamba namusoro chake tuna,
zvinoisha kutaiwa ndini ndini musoro wacho, ndini ndinofema, ndini ndinodya, ndini ndinoona, ndini ndinofunga. Saka imi vanhu teererai muteresese. Vamwe vakanoungana pamusasa, vamwe vakanoungana parenje, vamwe vakanoungana musinagogi, vamwe vakanoungana muimba pashedzi vakanamata Mwari. Ipapo akataiwa zviri kunamata Mwari mupenyu. Mwari akataiwa zvakanaka zvakadaro, unganai asi muchiziva kuti muri kunamata Mwari upi. Asi muri mukunamata ikoko munofanira kunge muri vanhu vari kudana kune mweya mumwe chete, nokuti Mwari haana kutisiyira mweya mizhinji kana mweya minomwe, asi takapiwa mweya mutsvene mumwe chete kuti tidane kuna tenzi Kristu Jesu. Vamwe vakapfeka makushe, vakapfeka mubhapiza, vakati tiri kunamata Mwari musika vanhu. Asi vakanamata Mwari vakaungana ikoko, tikada kubvunza kuti tione kuti zviro kwazvo mimwe mutezo here aitaurwa tikazvishaya, nokuti vakadana kune mumwe mweya usati uri mweya mutsvene, vakadana kune mweya yavakafa nemudzimu, vakanouka mweya yavakafa vakanamata mweya iyoyo. Sekuru vasvika pandiri kubva kunopisa, ndipei doro kuti ndidhakwe, ndipei fodya kuti ndidhakwe. Asi Ishe achiuya achienda akataura kuti endai paGerariya munondimirira ipapo, ndichanokukumbira mweya mutsvene waBaba kuti auye pamusoro penyu. Kana maida ikoko endai munondimirira ikoko, mweya mutsvene achauya kwamuri. Vakati vaungana muimba yekumusoro usiku nguva dzamadekanwa, vachinyengetera vachinamata vadzidzi, mweya mutsvene waMwari akaonekwa achikuruka aine chiratidzo chemoto pamusoro pemumwe nemumwe akanga ari muimba yekumusoro. Vose vakanga vari ipapo vakatanga kutaura nedzimwe ndimi dzekudenga, ndimi dzichitaurwa kudenga. Vakati vanhu ava zvimwe vadhakwa ngachimadoro muimba yekumusoro, asi vakateerera vakati asi rimwe rurimi ndokurinzwa serimwe rurimi reimwe nyika yekure. Saka mweya mutsvene paakauya akauya ari mumwe chete. Iyeye mweya akauya, iyeye ndiye mweya watiinaye nhasi. Hakuna mumwe, hakuna piyo, hakuna tambureta, hakuna ginasiyo, hakuna nehanda kasikana, hakuna kana zekinu kaguri, hakuna gombe, hakuna kana haragwa dzipi nedzipi dzamunodana mazita adzo. Kana maitenda kun'anga, n'anga idzodzo dzinoshandisa mweya yakafa, hauzati uri mweya mutsvene waMwari. Ukatenda kune zvakafa newo wakatofa. Ishe akataura mubhuku rezvakati ushe hwekudenga hauzi kune vanotya, hauzati uri kune vanoda nhema nekudzitera. Pano wabhuwa tiri kubuda kuno kwawaenda ikoko uchimhanya kunoita zvemakuva uchinorova makuva newewo. Munhu anotenda kuti Jesu Kristu izvozvo hazviko. Isu tinotenda hama kuna Mwari kuti Mwari mupenyu ariko, uye Mwari unochengetedza vana vake. Zvatiri vana verushe rwekumusoro kudenga, Mwari anofamba nesu, Mwari anova nesu. Izvezvi tiri munyika dzine hondo, hondo dziri kupfuura, mabhomba ari kupfuura nepamusoro pano, asi Mwari akachengetedza dunhu rino ratigere. Mwari unorayira mutumwa wake kuti auye kuti audze Loti. Akaudza Loti kuti tatumwa kubva kudenga raMwari, tauya kuzoparadza rudzi runo. Asi Mwari ataura kuti iwewe nehama dzako itai mubude. Saka tauya kuzoti tare taona kuti wabuda here, tinaise moto paSodoma neGomora. Moto hawaikwanisa kunaya paSodoma neGomora kusvika Loti nemhuri yake vabuda. Saka moto haunganaye pano mudunhu ratiri vaIsraeri. Moto haungadonhe munharaunda yatiri ino kana Mwari arayira vatumwa vake kuti vachengetedze dunhu rino. Moto haungawire pano matiri.
chokwadi Israeli. Hakuna moto ungawire pano na Mwari mupenyu wacho namata ane hondo zhinji. Bakati vakondwa nehondo zhinji vachida kuti vapondwe vaurayiwe. Muprofita akataiwa usatya, vari kwatiri vakawanda kudarika vari kwavari, asi akatya. Muprofita akati munhu ari kutya, akanyeketera kuna Mwari akati, Mwari wamasimba ose kumusoro kudenga akasika denga nenyika, vurai munhu meso yemweya aone hondo dziri pano dzakamira sei, hondo dzedenga. Akavhurwa meso ake nemweya akaona denga rakasvibira nehondo dzekudenga dzaMwari. Hondo dzekudenga dzaMwari dzakasvibira kuzadza makore denga rakasviba kuti ndo nehondo dzakamirira kunzi hande yakumwari. Hondo idzodzo hadzina kupera, hadzina kufa, dziriko. Ishe akataura zvikanzi vachida kumuedza Ishe zvikanzi kana uri Ishe iwewe sei wasiya vanhu ava vachikuitira zvakaipa, haukwanisi kudana kuna baba vako ari kudenga kuti vapindure nhau idzi. Zvanzi Ishe unoda ndizvigonere kuti ndidane kuna baba kuti baba tumirai hondo dzenyu paradzai vanhu ava. Izvozvo ndinozvigona asi handisi kuzviita nokuti pane zvinofanira kuzadziswa zvikuru kudarika izvi. Ishe aifanira kufa pamuchinjiko ende hapana chaikwanisa kukonesa kuti zvinhu izvozvo zviitike, nokuti Ishe akauya kuti afire vanhu vadzikiruru. Saka hapana chaikwanisa kumisa kuti Ishe aroherwe pamuchinjiko. Nyangwe ani nani zva, nyangwe iye zvaidi aitadza kuzvimisa izvi. Akati, Baba itai sekuda kwenyu, zvinhu zvikazviitwe nekuda kwenyu kwete nekuda kwangu. Mukombe uyu ndaona mukombe uri kurema uyu. Akanyeketera musodzi inenge ropa. Mwari akaratidza nechirakidzo kuti panofanira kutodeuka ropa, ndo nhau iripo. Zvino vakawanda venyini hama, ndidzokere kunhau yangu yandikufanidza pana. Hondo dzakasvibira dzekudenga idzi hadzikuchengetei kana dzisina kururama pamberi paMwari. Hondo dzedenga dzinochengetai kana makarurama pamberi paMwari. Kwete kuti wakaromba mba mako iwe, wakaromba mba mako kuti mabhomba asvike pano, aiwa wakaromba iwewe wofa nhasi. Zviniko zvauri kuita panyika zvisvinu, tinongedzere zvisvinu zvauri kuita kunze kwekuuraya hama nekupedza hama. Ndo zvauda kurambira uri panezvo. Ukatoona munhu akaromba achichengetwa, haana kuchengetwa naMwari, achengetwa naSatani ndiabodzi, akaramba achiita mabasa ake. Nokuti Satani aziva kuti mweya uyu ndowake, akatotora mweya wako kudhara, mweya wakatengesera Satani. Kazhinji vakaromba vacho vakawanda havadzoke, vanoramba vachiita wesi nokuti mweya wavo wakatengesa kuna Satani. Vatoziva mweya wavo uri kuenda kunotsvaka. Saka paya pamunoda kuromba, paya muchida kurombera zvisina basa, kurombera YouTube, mwakarombera bhucha chaiyo atengese nyama, mwakarombera munhu kuti arime, kuti anzi anogona kurima zvibange chete, anorombera izvo. Mwakati wakarombera kuiwa nevakadzi, mwakarombera mari, muda mari yakasviba kuti ndo. Izvozvo mari akushaya zvekuita, mazuva ake apera. Pane kuti atende kuti munhu akadaro hatendeuke, anotoramba achitsvaga kuti awedzere mazuva ekurarama panyika, arambe akaromba kuromba kwake. Asi zvino hama tinokutaurirai zviri pachena kuti makatabwa nezvivi zvenyu zvavakazvitsvagira. Wakaenda wega ukanotenga chisandawana iwewe, ukanotenga chidhoma, ukanotenga chikwambo iwewe, wakatenga gona iwewe, ukaprofita negona. Zvino zvawakabata izvozvo zvakukutambudza, zvawakabata zvakukutambudza, wakazviisa pachiteyo chaSatani dhiabhorosi, wabatwa nacho ukatapwa nacho. Saka zvawakatapwa nezvivi zvako, zvivi zvako kuti ubude muzvivi zvako pakutoda munhu anodzikinura zvivi zvavanhu. Zvimwe kana uri kunzwa izvezvi iwewe wakatapwa nazvo. Vamwe vanotapwa nezvakasiyana siyana, vamwe vanotapwa nemakuhwa chaiwo, makuhwa chaiwo anokutapa.
kuti uri nhapwa yemakuhwa panotaurwa guhwa uripo, nzeve dzako ndopa dzinovhurika, ndopa unonzwa manyawu nemuviri sokuti hawararama panyika, wanzwa makuhwa kuti kumhanye nawo unowanza paridzira makuhwa. Obva waenda nemakuhwa aya, obva wanovapawo vamwe, obva waashandura kuti uone kuti wakatapwa namakuhwa iwewe kuti makuhwa akataurwa unonzwa kuvaviwa iwewe, kuvaviwa kuti dai ndaenda dai ndabva panapa dai ndatumira nhingi makuhwa aya, ndaudza nhingi makuhwa aya. Izvo zvivamwe vakatovhura mapeji paFacebook emakuhwa kuti guhwa rese raanzwa naro paFacebook, obva aenda palive kunonzi kutapwa nezvivi ikoko. Izvo zvimune munhu akatapwa neupombwe chaiwo, upombwe hwakamutapa hwekuti hakwanisi kurarama asina kupomba. Mumwe akatosvika pakuenda kung'anga chaiko neutapwa hwake kuti asimbise upombwe hwake, akaenda mugomba rakadzika-dzika nekuti akatapwa kare mazviviri. Kuti atapwa nechivi chake neupombwe, anobva aenda ipapo nechivi chake neupombwe, oramba achidzika nezvivi, achiwedzera zvivi pamusoro pezvivi, obva anyenga kwazivana. Zvino kana anyenga mukadzi akagadzirwa, munhu iyeye anobva abatwa neminyoka, mumwe naakurwara, akutanga nakufa ndo akunzwisa tsitsi. Hapana here uno munhu waMwari akwanisa kundibatsirawo, ndakufa ndakadaisikazii, waiziya iwewe, asi zvivi zvako iwewe zvakakutapwa. Wakatapwa nezvivi, wabva waramba uchipinda mazviri dhipa, ukaita go dhipa muzvivi zvako, zvatiratidza kuti aiwa zviro kwazvo wakatapwa, uri kutapwa iwewe. Uri pauri ipapa haukwanisi kuzorwa durudu kuti handina kutapwa nenyika, asi ndakatapwa naMwari. Ipapapa haukwanisi kurarama usina kumwa doro izvezvi, doro chaiyo haukwanisi kurarama usina kunwa, unotanga kutodedera so rwara chaiko, tanga wakaroiwa wakarumurwa nedoro iwewe kubva pazamu ramai vako iwe. Zvinobva zvatiratidza kuti aiwa wakatapwa nenyika iwewe, wakasungwa nezvisungwa naSatani kudai, wabva mutapwa wezvivi zvako zvawakazvitsvakira. Nokuti hakuna mubereki anoti anorumura mwana kubva pazamu omupa black label kana doro kana castle, hakuna, kana masesi hakuna. Saka iwewe zvawakazviwana kupi? Hakuna munhu akaenda kudumbura mai vake achimwa skadi, kana kuti achimwa kambwa, kana kuti achiita zvemadrugs zvemutoriro nematutu, hakuna. Saka zvivi izvozvo ndo zvakakutapa iwe, ukatapwa nezvivi zvako, zvivi zvako zvikaramba zvakakutapa, ukaramba uchiwira pasi 6 feet under. Pauri ipapapa wakatapwa nezvivi izvo. Mumwe munhu akabata mari chaiyo, kubata mari anonzwa manyuku-nyuku mwiri kuti dai ndaenda kunotsvaga girlfriend kunze, kubata $100 chaiyo, akandikakutanga nemiliyoni muhomwe, akutsvaga kuwedzera muvakadzi. Zvanzi mukadzi wangu wepamba uyo haana basa, kandimusiye panapa ndimbonotsvaga vanyowani nekuti ndane mari. Chikutsvagira vakadzi ava ndichekunopomba navo, obva awedzera upombwe hwake nekusviba kwake, obva aramba achisviba. Zvitapwa zvinotapa vanhu zvakasiyana, asi nyika inokutapana. Musatendere nyika kuti ikutapei, nokuti kune akauya kuti akutapei kubva pakutapwa kwenyu. Ishe akauya kuzotapa wakatapwa, vakaita sewe neni, kuti tikawane kutenda kuti uyu wakauya kuzotidzikinura zvazviro kwazvo, ngaatitape ariye, kwete kutapwa nenyika. Nokuti nyika ikatitapa, tinoenda kumawere, tinoenda kugomba rinofusirwa.
asi tikatapwa neuyo unopa upenyu, anotipa upenyu usingaperi muparadiso rake. Vamwe vakatapwa izvezvi neutsinye chaiwo, utsinye. Munhu anozarirwa neutsinye, nehasha, nekuzvikudza, nekuzvitutumadza. Kutapwa ikokuya nokuti mavara emweya mutsvene haataure izvozvo. Mweya mutsvene anotaura mavara emweya ndekuva munyoro, nokuva nemwoyo murefu murudo rwaKristu. Zvino kana uri munhu anoita hasha, uri munhu anotuka, uri munhu anoshora, uri munhu anozvikudza, uri munhu anozvitutumadza, uri munhu anonyunyuta, wakatapwa. Wafanira kutapanurwa kubva pakutapwa kwako kuti utapwe kune uyu mupenyu Kristu Jesu. Ishe anotaura pachena achiti ndipe kuno joko rako rawakatakura, nokuti rinokuremedza, hapana kwaunosvika nako. Turika rangu iri randinokupa, nokuti rangu rakareruka. Ndipe rako nditakure ndiri. Ishe ndozvaakawira kuti atakure majoko edu anorema, zvivi zvedu zvinorema, zvitapwa zvakatitapa, tozviisa kwaari iye ozvitakura nekuti iye ane simba rake. Aukunde nyika iwewe wega iwewe. Usambobva pazvikudza uchizviva kuti takapenga, tisu takapenga panyika. Hauna kupenga iwewe, hapana kwaunosvika. Pauri ipapa kutosvika pauri zvinhu zviviri, ndiMwari kana kuti hazi Mwari. Pauri kana zvisina Mwari mukati zvapachena kuti wakatapwa nenyika. Asi kana usina kutapwa nenyika, uri munhu anokutenda, anonamata Mwari, achizvitsaurira kuna Mwari chaizvo kwazvo, zvino wakatapwa nejoko rakanaka rekudenga. Hongu kutadza kunouya, zviuyo nezvigumuso zvizhinji zvinouya, nemiedzo mikuru inouya, asi zvose izvo zvakakundwa pamuchinjiko naShe tenzi Kristu Jesu. Hapana chine simba pamusoro pako. Kutenda kwatinako uku ndokutenda kwatinako kuti zviro kwazvo chamuka kubva kwakafa. Kana muchitadza kutenda pazvidikizvo zvikuru zvokumuka kwakafa, munozozviwana kuti kona vanhu vachitadza kutenda chaiko, kutenda shoko evhangeri yatokuparidzirai zuva nezuva, ukatadza kutenda zvidikizvo zvokuti usatadzire Mwari, reura zvivi zvako, munhu haadizvo. Asi anotaura zvokuenda kudenga. Kudenga kupi? Iko kudenga Mwari akapoteredzwa nevatsvene voga. Vatsvene voga ndo vakapoteredza Ishe nechigaro choushe chekudenga. Iwe hauri utsvene hwacho, ngakuenda kupi? Evhangeri yandoparidza pano hama haisi evhangeri yechipostori, asi evhangeri yeushe hwaMwari. Kana ndichiparidza evhangeri ndikuparidzira marudzi ose. Handina basa kuti unopinda kupi, nokuti pamweya tinofanira kunge tiri pamwe chete. Ukatoona zvandikuparidza pano zvichipikisana nekupesana nezvako iwewe, wakaradzika ndiwe. Bhaibheri chimhanya. Hakuna munhu anomira papulpit panapa achitaura zvekumba kwake. Anomira papulpit panapa achitaura zvaanoda iye nemukadzi wake kumba kwake. Hazviko izvo. Zvatakapiwa pano takazvipiwa nomweya. Naizvozvo ngazvipiwe kumarudzi, kuti marudzi aporese mweya yavo. Pachena, mahara, pasina mutengo kana mubhadharo. Muprofita Isaya unotaura kuti uyai mutore ruponeso, uyai mutenge mahara pasina kana muripo. Kutenga mahara ndikokuti unokotinzi uya kune chii, obvati handina kwanza autotenga, uya kana watotenga. Ndine kutenda chete, zvandine kutenda chete ndozvandinazo kwanzi uya handimati kutsvaga ivavo.
pavao ya chivayo vane ndine bhenzi nyowani 100,000 vanzimba. Atite zvemari pano, atite zvesimbi dzinoora, atite zvendarama inoora. Chakamubira kune vanotenda, vane mwoyo murefu nerudo, vane mwoyo munyoro, vane mavara emweya nezvipo zvemweya zvizhinji zvatakadururirwa naKristu tenzi. Ndozvatakapiwa izvi. Katipinde mubhuku, mozoti mufundisi anotaura zvekwake, handitauri zvekwangu. Kana ndiri pano ndinotaura zveushe hwaBaba hwekumusoro kudenga. Ishe tenzi Jesu Kristu chaiye paakanga ari pano panyika haana kuita zvake, asi akaita zvakamutuma. Pese paibvunzwa aitaura kuti akandituma anoda zvakati nezvakati. Hakuzi kuda kwangu asi kuda kwaBaba ari kumusoro-soro. Saka pese patiri panyika dzino, zvese zvatinoita, kufunga nemabatiro nendangariro zvose ngazvive zvekumusoro-soro. Zvenyu zvamunoita tumapako muchechi kuti kune vaimba, kune vaPezhia muchechi, vabhaya vaEfeso navaFiripo muchechi imwe chete. Hazviko izvozvo. Mukatoona zvadaro papinda nyoka pakati penyu, hamungaunganira nezita raTenzi motadza kuirana pakati penyu. Hazvipo izvozvo. Pane nyoka yapinda. Ozona kwakuvhurwa machechi yakuzi mugodhi yemaKemenzi nemugodhi yemadhasikoti, kusawirirana ikoko. Itai zvinhu zvimwe chete, musade ukuru. Nhau dzekuda ukuru nekukudzwa navanhu ndozvinokupai kupasanurana nevamwe, nokuti basa iri nderaTenzi, nderemuridzi. Hakuna munhu akarisa muhomwe iyi. Aripo akafamba, kuna anotera anopinda apo ipapo. Muparidza nhanzi akapfuura, kuna anomutswa mushure make. Pandiri pano ndikapfuura maIsraeri, aIsraeri anondirwi pleasure. Mwakaona akapfeka gemenzi kati enderera mberi nevhangeri, haimiswe nemunhu evhangeri yaKristu. Saka rovedzera vana venyu, vakura vachiziva ushe hwekumusoro kudenga, vakura vachiziva Mwari, kuti kana vakura vasazorasika panzira yamunovaratidza. Vakura vachiziva kuti takakura zvichinamata izvi, takakura baba vedu vachiparidza shoko, vachiparidza zveushe hwekudenga. Saka tazorasika seipo muimba yedu vanhu zvisina. Ngatipinde mubhuku vaEfeso 4. Mavari makuru aripo, mumweya tiri vamwe. Naizvozvo inini musungwa munashe, ndinokumbira zvikuru kuti mufambe zvakafanira kudanwa kwamakadanwa nako, nokuzvininipisa kwose neunyoro nomwoyo murefu, muchiitirana mwoyo murefu murudo, muchishingaira kuchengeta umwe hwomweya muchisungo chorugare. Saka zvatakadanwa nazvo tosimirira pane kudanwa kwedu. Vamwe vakadanirwa kuparidza shoko, ngatiparidze shoko. Vamwe vakadanirwa kuimba chaiko mahozana, ngatiimbe mahozana vanhu vapone. Vamwe vakadanirwa kuprofita zvezvinoitika. Profitai zvokwadi, musabhadharise vanhu, musanyepere vanhu. Zvipei pachena sezvamakazvipiwa. Ukaona hama yako ichitaka kuneta pakunyengetera, ichisarira ichidonha ichiwa, iitire mwoyo murefu nerudo. Ukaona hama yako yakapusika pamwoyo kuti mwoyo uyu mwoyo mutete uyu, munhu uyu wawira pakunyengetera, muitire mwoyo murefu. Shumiro yedu ndeyekuti tikuonese tese. Hakuna munhu anovharira mumwe ushe hwekumusoro kudenga, nokuti musuwo wacho hausi kumba kwake.
musuwo weushe wekudenga hauziwe kumba kwenyu imimi, haupfuure nepamba penyu imimi, haupfuure nemumunda wako iwewe. Saka suwo reushe wekumusoro kudenga rakashama, rakazarurwa kuti marudzi atende kutenda kwako iwe kuchakupinza. Kune vamwe vanorova vamwe nezvigokora pangava pabasa, iye ndada kupinda anongova achigokora obva anotaura zvakaipa kuti iye aiswe pamberi. Zvino ushe wekudenga una corruption dzakadaro, hautengwe nemari kana silivhera kana ndarama, hautengwe nekuzvikudza. Saka itiranai moyo murefu murudo rwaKristu tenzi, murambe muri muhumwe hwemweya mutsvene waMwari, muhumwe hwemweya mumwe chete, kwete mweya yakawanda. Mweya yakatongowanda chete, hapana humwe hwatiri kutaura nezvawo. Saka zvezvo zvanambuya nehanda kasikana, zvezvo hapana zvatenza kutaura paipo, tenge tatopesana pakutaura kwedu. Zvako zvapiwa naDhamureka naGenasio naJohani, obva wataura iwewe vanhu vakafa navaprofita vakafa kare vasina kumuka, tenge tatopesana ipapo. Takuratidza kuti mumweya macho patiri kuti tiri humwe, hatizi humwe, tatopesana. Kana mweya yatoita miviri mitatu zvatosiyana, pasisina zvaMwari. Mweya mumwe chete ndiye mweya anotipa simba rekuparidza, ndiye anotipa mweya wekuprofita, ndiye anotipa mweya uri matiri, ndiye achatimutsa kubva kwakafa iye mweya mumwe chete iyeyo. Saka zvino kana mweya yawanda tichaziva sei kuti ndeipi? Ndeipi chaiyo ishakataura kuti nyengeterai kuti muzadzwe nemweya mutsvene waMwari kuti mukwanise kunzvera mweya. Potai muchinzvera mweya yamunofamba nayo kuti muone kuti mweya iyi yakabva kuna Mwari here, ndiMwari here anotaura kana hazi. Potai muchiedza mweya, potai muchiedza mweya. Mungosvika pamweya moti seka vakadzidzi, kunyanya vakadzi havanetse. Mukadzi unongosvika ungotaura kuti munhu waMwari ndakumbotaurawo nomweya, obvanzi taurai madzimai, mataura kuti ndakaita miscarriage last week, mwoyo wangu wakaputsikana. Unotanga kuprofitwa zvisipo kuti wakadyirwa mwana iwewe, atezvara vako amwene vako vakadya mwana, vakandoromba kukati iwe usina kubvira kuita mimba. Kotaura kuti ndakaita miscarriage. Potai muchiedza mweya munofamba nayo, muone kuti mweya iyi yakabva kuna Mwari. Kana vari varume munongosvika mungoti munhu waMwari ndine zvandinazvo, ndine kwanakaromba, ndine zvandinazvo, vanhu ndikazvikurisa panapa panoputika. Owanzi zvauinazvo zvipi? Vatati ndine chandinacho chisanda wana chandinetsa chakutura dzinza rese chiri mumota mubedroom. Ndo yanacho here munhu waMwari kuti muchibvise muchipise. Vasina mweya unonzwa kuti ngatiuye pano, ngatibvuyai nacho panapa tichione, tichinyengetere tichire mvura nezvizhichi. Munhu ane mweya anobva atoona kuti baba mungedza mweya, mumota menyu hamuna chirimo, hamuna kubata irimi, matopedza. Musatye kuedza mweya, nokuti Ishe akati edzai mweya pese pamunofamba edza. Potai muchiedza mweya, nokuti vamwe vanogarwa nemweya yakaipa, mweya wakaipa woprofita, mweya wakaipa unoziva zvose zvekumba kwenyu nenhamo dzose dzakaitika kumba kwenyu zvinoziya. Asi zvaitika nhasi zvaukuziva iwewe chete, mweya iwoyo haufa wakazviziva. Mweya wokuzvikudza, pakuzvikudza pane kuti munhu waMwari hapana chandiri kuona, ada kunzi nokuti ada kunzi muprofita, obva anyepa kuti zviro kwazvo chokwadi ndakuratidzwai baba muchipinda kuti baba akaromba uyu ane zvainazvo mumota. Iwe oramba wakanyarara, obva kuti munhu waMwari go deeper, oramba wakanyarara, wotanga kuprofita vachiprofita. Ende pakadaro havashaya vanosimbisana, mumwe achiuya nendimi dzake, ukataura ndimi dzake, uyo achiprofita nhema dzega dzega. Obva wati go deeper munhu waMwari. Kana waona kuti aiwa zvenge zvaibva manje,
chokwadi chabuda pachena vati mirai munhu wamwari notora bhegi mota obva wanotora bhegi risina chinhu iroro obva waisa pachena kuti chechi bhegi harina chinhu. Ndakaona kuti pano pane mweya here. Zvino ndaona kuti hapana mweya. Ndakubva panapa ane nzeve dzokunzwa nganzo kutaura mweya hapana mweya pana. Obva waenda hazvirambidzwe izvozvo. Ipapo ushe hwekudenga hunenge hwatokugudza. Mazuva ako anotowedzerwa naMwari. Waponesa mweya yevanhu vakawandisa pane zvawaita izvo. Usambotya kuti hanzi vachazopitira zvemishonga vachazodi havana mishonga yavainayo. Vatazakuona kuti bhegi hamuna chinhu, havana bala, havana simba, hapana simba, hakuna ane simba kudarika Mwari. Moswera makaungana muchirohwa nezuva nevanhu vasina mweya, vanhu vakaromba uko. Mosvika amai moti nai mukwasha ndakumboona mweya nokwanyanya ndanyanya kuwanzwa nemamisikereji yamisikereji yechifo. Iyo hausina bofa wamboita misikereji zvako upenyu hwese. Tine vana vari kumba uko. Ndakaita misikereji kafo munhu waMwari. Zvino ndakushaya kuti toita sei. Imwe yacho yakatobva last week chaiyo musuno uyu. Chinyepa zvako. Obva wamirira kuprofitwa. Ona kuti achaprofita chaizvo achaona here zvauri kutaura ndezvokunyepa. Unoona kuti pafuo pacho dai musina kuuya pano nhasi vachidza vechi5 nandatoonetswa pamweya kuti pane munhu achadiwa. Obva waziva kuti mahumu ari kuitwa panapa. For number yoti kune muviri mumwe chete nomweya mumwe chete sezvamakadanwawo mutariro imwe chete yokudanwa kwenyu. Ishe mumwe chete nokutenda chaiko kumwe chete norubhabhatidzo chairwo rumwe chete naMwari mumwe chete naBaba vavose, iye uri pamusoro pavose, iye unobata navose, uri mukati mavose. Mweya mumwe chete, mwanakomana mumwe chete, evhangeri imwe chete, rubhabhatidzo rumwe chete, Baba vari kumusoro-soro kudenga mumwe chete, iye anobata matiri mumwe chete, anogara matiri Mwari mumwe chete. Saka iwe unotendera sei kupindwa nemweya wakaipa? Iwe uchifanira kugara una Mwari mauri. Otendera mweya wakaipa agare abate ushe mauri iwewe. Iwe wakagadzirirwa Mwari. Mwari otaura nerurimi rwake achiti hamuzivi kuti miri yenyu itemberi yangu iyi. Imotendera wakaipa abate ushe mamuri iwe. Zvimwe zvinhu rambai nemuromo yenyu iyi. Rambai pachena. Pamunonamata muchinyengetera namatai namashoko okutaura kuti temberi ino ndeyaMwari. Mweya wakaipa ubate ushe mandiri. Pfungwa dzangu nendangariro dzangu ndedzaBaba wekumusoro-soro. Usangova munhu wekuti pangovhuvhudzwa nemhepo iwewe urimo imomo. Changouya chese urimo imomo. Pangomuka kamuprofita kakunzi kakari kupisa ikokoko mhanya ikoko. Izvo zvimanana vaprofita venyu vakusungirwa marepu kesi, kusungirwa kubata munhu chibharo. Oramba uchiti pana Mwari ipapo, pane mweya ipapo. Mweya upiwo? Pane vakafamba kare hakuna akapomerwa mabasa akadaro. Vaipomerwa evhangeri kunzi vari kuparidzire chievhangeri, vari kufambirei vachitaura zvaKristu tenzi. Hapana kunzi hanzi vakazobatira kunzi vanyenga vakadzi vevanhu, kunzi vabata chibharo, Baba Mari. Hazviko izvo. Kana waona mavara akadai zvobva waziva kuti hapana Mwari apa, hapana mweya apa. Mweya uyu hauziva kuti uri mweya waMwari. Munhu chaiye ane mweya waMwari anosvika pakubata mukadzi pahuro, omukatanura hembe dzake, omubata chibharo. Munhu anosvika ane mweya waMwari, ane mweya wakaipa uyu. Kuna mweya waMwari wakadai.
kuna mweya wamwari wakadaro. Ana Paulo wakaurayiwa, ana Andrea wakaurayiwa mbuku iyi, wakaurayiwa Kristu tenzi. Havana kurayirwa mabasa erima, kubhinya vakadzi. Tatopfuura nepo sati tadzikisa gejo ikoko, tatopfuura nepo ane nzeve dzokuzwa atonzwa. Asi mumwe nemumwe wedu wakapiwa nyasha nechiyero chechipo cha Kristo. Naizvozvo unoti wakakwira kumusoro, akatapa vakatapwa, akapa vanhu zvipo. Vakatapwa ndimi nana papa vekubata vakadzi zvibharo, vakatapwa nezvivi zvavo. Vanofanira kutapanurwa naKristu, vabve pakubata vakadzi zvibharo, vatendeuke kuna Mwari, vatapwe natenzi Kristu Jesu. Tozotaura bhuku iyi. Kuba kwako kwaunoita kubasa uta madhiri, upombwe hwaunoita iwewe uchibudira mukadzi wako uchienda kugirlfriend uchifeva. Imi vakadzi zvamunenge muchiita muchifungidzira kuti makangwara muchibudira varume venyu. Muchamaparika, mazuva ano kwane maparika echikadzi. Tazvifeve zvakaroorwa zvikaramba zvichifeva, zvakatakaita maboyfriend kunze. Zvakatapwa nezvivi zvose izvozvo, munofanira kutapanurwa kubva pakutapwa nenyika, motapana natenzi Kristu. Tumakuhwa namunenge muchiita kwedu, zvese ndikunyenyuta kwamunenge muchiita kwedu, zvose izvozvo munofanira kutapanurwa kubva pazviri, mutapwe kuna akakwira kudenga. Wakakwira kumusoro, akatapa vakatapwa, akapa vanhu zvipo. Zvipo zvipiko zvamakapiwa? Makapiwa zvipo zveupenyu husingaperi, makapiwa zvipo zvomweya mutsvene wake. Zvino kuti wakakwira chinyiko, asi kuti wakaburukawo kumativi ari pasi penyika. Wakaburuka ndiye wakakwirawo kumusoro-soro, kudenga kwose, kuti azadzise zvose. Zvino wakapa vamwe kuti vave vaapostora. Ndo zvipo zvamakapiwa. Wakapiwa vamwe zvipo kuti vave vaapostora, vamwe vakapiwa zvipo kuti vave vaprofita, vamwe vakapiwa zvipo kuti vave vaevhangeri, vamwe vakapiwa zvipo kuti vave vafudzi, vamwe kuti vave vadzidzisi, kuti vatsvene vakwanisirwe basa ravo rokushumira nerokuvaka muviri waKristu. Pasina boka iri rakapiwa zvipo iri, hamumbofa makaziva zvokwadi nezvinoda Mwari, hamumbofa makakwanisa muviri watenzi. Munoramba muchiita zvenyu ikoko, zvamunoda zvokumba kwenyu ikoko, zvoperera ikoko, muchiti muri kunamata Mwari. Izvo makaunganira maumwe. Kudzimana isu tose tisvike paumwe hwokutenda nokuziva mwanakomana waMwari, napamunhu wakura, napachiyero choukuru hwokuzara kwaKristu, kuti tirege kuramba tichingova vacheche, tichizungunuswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano, kuti vatsause nekunyengera. Asi tireve zvokwadi murudo, tigokura maari pazvose. Iye Kristu musoro, muviri wose wakasonganiswa zvakanaka maari nokusimba, mutezo mumwe nemumwe uchibata nechiyero chawo, kuti muviri ukuriswe pakuvakwa kwawo murudo. Vaevhangeri nekuko, vafundisi nekuko, vadzidzisi nekuko, vaprofita nekuko, muviri uchisimba. Ndokusimbisa chechi. Chechi ndokuti iwewe
chechi yasimbiswa vanhu vopona. Zvino pane vaya vatazvonamatira tega kudzimba dzedu, tozvinamatira ikoko. Kumba kwako una mufundisi, kumba kwako una vadzidzisi, kumba kwako una vafudzi here iwewe, kumba kwako una vaprofita here iwewe. Zvada kuita mama zvipo zvese zvizhinji izvi uda kusamba mako iwewe uri wani iwewe. Mwari vakati potai muchiungana muchinamata Mwari. Aiziva kuti pane vakaita sewe so wanoda kuzvikudza, wofungidza kuti kunamata Mwari unokwanisa kunamata wega mumba mako nekambazi kako. Asi hainini handidi zvekutaura nevanhu vanonetsa, saka ndozvinamatira ndega mumba mangu. Mwari aiziva kuti kune vakadaro. Asi hainini zvavanhu vakawanda handidi. Audi zvavanhu vakawanda iko kudenga kunei hakuna vanhu. Denga unofunga uchapiwa denga rese riri rako iwewe uri wani iwewe. Denga bhaibheri rese regonyorerwa iwewe uri wani iwewe, unogara ushe kudenga iwewe uri wani iwewe. Selfishness idzodzo nekukura musoro ikoko ndo zvimwe zvitapa zvakakutapa iwewe zvavafanira kutapanurwa pazviri. Potai muchiungana munamata Mwari muri pamwe chete, muri boka rimwe chete, muchiita chinhu chimwe chete, nepfungwa dzimwe chete, nendangariro dzimwe chete. Vaprofita voita basa ravo, vadzidzi voita basa ravo, vafudzi voita basa ravo, vaevhangeri voita basa ravo, vaimbiri voita basa ravo. Mumwe nemumwe ane pake pekurima mumunda. Munda ndewaJehovha. Saka hapana munhu anongoti dhasharara ndoetanza haisi tongonzwa chete shoko tichikoona nekuregodha zvekuita kuti chichaitika. Vaparidze nhasi, vaprofita ani nhasi. Iwe une pako pekuita. Mumwe nemumwe ane chekuita muimba yaMwari. Hakuna munhu anongouya kuimba yaMwari kuzongodzisa mabhenji. Hazvipo izvozvo. Ushe hwaMwari hunoshandirwa. Kutongoimba kwaunenge waita muchechi watoshanda. Kana usagone kuimba kutongodairira vari kuimba wacho uchidairirawo watoshanda. Vamwe vakaropafadzwa nekutsvaira mutemberi chete, vakaropafadzwa naizvozvo. Kutsvaira mutemberi chechi chete yatanga vanhu votsvaira voshainisa, vaoneka muna drastic. Vamwe kungodhekoreta muchechi, kunani muchechi unangodhekoretwa, panapa tikaisa glazi, panapa tikaisa jira, panapa tikaisa tumaruva. Izvozvo Mwari akamuropafadza naizvo. Saka hapana munhu zvavandaro kutanza ini handina basa muchechi. Hauna basa, unaro basa. Munhu chipo chaicho chogona kutaura nevamwe, gona kuyananisa hama. Chipo icho unati amai vawirirane, asi iwewe ubva wazadzwa nemweya wekuita kuti vasikawirirane vawirirane. Kudenga unenge washanda. Mabhuku akatonyorwa kunzi uyu anoshandira Mwari. Nyangwe zvikasaonekwa navanhu nokuti vanhu havana basa, hazvionekwe nemuridzi wavanhu ndiye anoona zvakawanda. Kwete kuzofamba kuzorwa dundu kuti hadai pasina inini nepfungwa maizi vaivirana here namaijonzo. Maijonzo namaizi havawirirana chose. Dai pasina inini akavayananisa inini. Pairiwa pachechi kuzvikudza. Basa iro unoregera totupa. Iva muyananisi, gona kuyananisa vanhu, ita basa rako. Mwari akusoro kudenga anoona pakavanzira, anoropafadza naizvozvo. Saka mumwe nemumwe ane basa rekuita muchechi. Itai basa raMwari. Nenzira dzokunzwa nganzo zvinoreva mweya pakereke. Ndinovhara namuprofita Jeremia. Jeremiah 2 mavara makuru aripo. Jehovha unotuka Israeri. Israeri inotukwa naJehovha. Jehovha anotuka chechi. Achituka chechi panhau yezvitapwa zvinokutapai. Kuti ndakakupai munhu anokutapai asi makabvuma kutapwa nenyika. Mukaramba makasungwa pazvisungo zvaSatani diabholosi, mukazvitenda mukazviteedzera nekuburikidza. Izvozvi vamwe venyu vatone utsinye kudarika Satani. Satani akonyora ndiye manotsi eutsinye kubva kuvanhu.
pamwe pacho Satani akubata muchiuno so achiti ndine kutsinye zvangu but ava baba vakumberi ndine kutsinye zvangu but ava mai ava utsinye chete hwawainawo silabhasi yoyo handisana handamboidzidzisa ini ndakanyora bhuku reutsinye asi bhuku reutsinye izvi hazvimwe. Zvino Mwari anotuka vakadaro. Ndinovhara naJeremiah chapter 2:19 mukati kusvika pa22 ichipera. Zvakaipa zvako iwewe cheche zvinokurova iwewe, kudzokera kwako shure kunokutuka. Paunodzokera mashure mukutenda, dzokera mashure mukunamata, dzokera mashure mukureurura, uchichengeta zvinhu zvako nezvite zvako iwewe, zvinhu izvozvo zvinokutuka, zvinova mazimbe emoto pamusoro pako. So zvakaipa zvako iwewe zvinopedzera zvakuremera iwewe, nokuti joko iro rinorema rezvivi. Saka zvakaipa zvako iwewe zvinokurova iwewe, kudzokera kwako shure kunokutuka. Naizvozvo zvanzi naJehovha wehondo, ziva uone kuti chinhu chakaipa chinovava kuti wakasiya Jehovha Mwari wako, uye kuti haundityi. Ndiwo chinhu chiri kunzi naMwari, tarira chinhu ichi, kuti chinhu ichi chinovava zvisingaite, chinovava mukanwa, chinovava mudumbu, chinovava musoro chaimo unokochiona rima. Chinhu chipi? Hanzi chinhu chekuti wakaita zvaunoda ukatadza kunditya, haundityi. Ndozvinoreva Mwari. Ziva uone kuti chinhu chakaipa chinovava kuti wakasiya Jehovha Mwari wako, uye kuti haundityi. Vamwe venyu vacho munamata Mwari vari kwavari ikoko, vasati varasika zvazvo kwadi, vaitonamata Mwari vachitoziva Mwari, vamwe vakakurira muchechi chaimo vachinamata Mwari. Asi Mwari ari kuti zvakaipa zvako iwewe, wakasiya Mwari wako ukateedzera nyika, ukatamba nenyika. Wapedza kudaro iwewe wabva wazviburitsa pachena kuti hautye Mwari. Mwari ari kuti zvinhu izvi zvinovava. Ukaona vanhu vese venyika vanoita madiro aJojina, ungava upombwe, ungava kuba, ungava makuhwa, ungava barika chaiyo, zvinhu izvozvo zvinosvika pakuvava nokuti vatiza Mwari nenzira yaMwari. Vanenge vachiita madiro aJojina, vanopedzera kuti zvimadhadzi, mwiri wopedzera arwara livha kusisina nedoro. Kana ari munhu arita zveupombwe anonobatwa neminyoka ikoko, obva atirwarira, obva atifira ikoko. Vamwe onamirirana ikoko, vasotwa nen'anga dzeGobe kusenda. Vamwe otaura makuhwa anoparadza dzimba dzavanhu. Musha wakasimba wakavakwa zvakanaka, iwe nemakuhwa ako wapotsera ikoko, zvimwe ndezvechokwadi, zvimwe ndezvekunyepasi, guhwa rasvika ikoko, imba yavanhu yaparara. Kuparara kwemusha iwoyo kunekwaniswa pamusoro pako. Saka zvinenge zvichivava kwaurizo, iwe uchifungidza kuita zvakanaka, asi pamweya zvichikusvibisa iwewe. Nokuti yatova nguva huru yawakavhuna joko rako nekudambura zvisungo zvako, ukati handidi kubatira, nokuti wakafugama pachikomo chipi nechipi chakakwirira napasi pomuti upi neupi, mutema uchifeva iwewe. Kunyange zvakadaro, ndakanga ndakusima uri muzambiringa ukaisonaka chaizvo, mbeu yako yazvokwadi yakanaka chaizvo. Zvino wakandishandukira sei ukava matama akaipa muzambiringa erumwe rudzi. Mwari apatara akati, ndakakugadzira wakanaka iwewe, ndakakubara mudumbu ramai vako ukava mucheche wakanaka, ukabuda wakakwana, mutezo yako yakakwana, zvose zvako zvakakwana. Ndikakukudza muchechi, baba wako ari mufundisi iwewe,
baba wako ari muprofita iwewe, baba wako ari muevhangeri iwewe, baba wako ari mufudzi wamakwai iwewe, baba wako ari bishop iwewe. Ndikakukudza muimba yakanaka, ukakura iwewe ukasarudza yekuti handidi kubatira Mwari, ukaita zvivi zvako zvikataka kukuvava iwewe. Asi inini ndakakusima uri muti wakanaka, une zvibereko zvakanaka, asi iwewe wakazoshanduka sei kuva muzambiringa wakaora namatavi akaora iwewe. Pane rimwe rudzi rwemizambiringa ndisingazivi, yandisina kudyara mauri. Ndozvivi pai panoramba uita zvivi paya, unoshanduka pamberi paMwari. Mwari atadza kukurekognaiza kuti ndiye here munhu wandakasikawo, ndiye here munhu wandakapa zvipo achiri mucheche. Ndakapa zvipo kuti achazondibatira iyeyu ari kuita zvaari kuita izvi zvemutoriro nevakadzi vevanhu, nekuuka, nekuita dhaivhero, nekuita go back to sender. Ndizvo here zvandakamutsira izvi. Nokuti kunyange ukashamba tsoka dzako nesoda, ukatora sipo zhinji, kunyange zvakadaro zvakaipa zvako zvakaita segwapa pamberi pangu, ndozvinotaura Ishe Jehovha. Ukaedza kuzvinatsa, ukaedza kuzvichema, ukatora sipo ipi neipi, ukageza mwiri wako nesoda chaiyo, ukazvinyika musoda, uchifungidza kuti zvimwe zvivi zvako zvichabva zvichagezwa. Asi naMwari izvozvezvo hazvikuchenese pamberi pangu segwapa rinosembesa. Gwapa ranonaye vanorwara nepfungwa, vanofamba marodhi vaya, vanofamba murodhi vaya, vanorwara nepfungwa, vanoenda 10 years asina kugeza. Gwapa iroro hanzi ndo gwapa ndozvawakaita pamberi pangu naMwari. Uchisvika pamberi paMwari, Mwari ndiropafadzeiwo, Mwari ndisunungureiwo pakutapuka kwangu. Wakasviba kudaro une gwapa, Mwari achitaura kuti so ndinobatsirei papa. Apo vamwe venyu vanouya kuna Mwari so vakataimira kuti zvangosununguka chete ndodzokera mabasa angu. Mwari achiziva izvozvo. Hanzi ukaenda pamiti mitema yakasiyana siyana, ukaenda pamisasa yakasiyana siyana, uchiita mabasa ako chete, kutenda mamwe maagent asatani anotumwa kumachechi, vanouya vari vakadzi vada kubatsirwa, voya vakaminura, voya vachida kuti vanyengwe navaprofita navafundisi kuti vavabvise pana Mwari, vosiya vaparadza kereke neupombwe. Vabva ipapo vanoenda kune imwe chete, kusvika ikoko ndakuona vanhu vaMwari vakubatsirwawo, wenyepedzera ngara kubatsirwa, kusvika vadanana navanhu vaMwari, vanhu vaMwari vapomba, vabva pana Mwari. Maagents akadaro ariko. Mwari ndo zvaatitaura kuti kune maagents akadai so, anobva pamusasa uyu woenda pamusasa uyu, wobva apa woenda pane mumwe muti, wodzoka kwandiri achiti Mwari ndisunungureiwo, ndinopafadzeiwo. Asi Mwari atarataiwa mabasa enyu imini aita segwapa akusemesa. Pane poini yetsvina inenge yanyanyisa. Izvo zvitikada kuverenga izvezvi zvivi zvako zvauinazvo ipapa. Paukatanga kuita zvivi zvako, uchipoita chete, vamwe vatore ma10 years vachiita zvivi, vamwe vane ma20 chaiwo vachiita zvivi. Havana kana kudzikinurwa, havana kutenda, havana kana chii, asi zvinhu zvikaminyama, basa rapera, bhizinesi harisi kufamba, anouya kuchechi, akumbonowa maprofita ekwenyu, basa ravo zvinhu hazisi kufamba, chichi awira izvo. Mwari akataura kuti munhu ndozvaawira izvo, haana kuya kuzotendeuka uko. Asi zvivi zvake zvakanyanyisa, akasegwapa atonhumwa pamberi pangu. Saka hama tiri kuti tendeukai, havai pakutadzira Mwari. Kutapwa kwamukatapwa nako uku, musabvume kutapwa newakaipa. Tapwai naKristu Jesu. Musavhuna joko renyu, musarivhuna. Tambidzei kuna tenzi. Tenzi akupera ke, mutakure joko rake risingaremi, risina mutoro, munamata Mwari. Ipapo muchaponesa mweya yenyu, muchaponesa nenyama yenyu. Mwari anochengetedza vake panyama napamweya zvose. Pfungwa nendangariro zvose zvinovandudzwa zuva nezuva, mumwe mukati anokura.
ushe kudenga wakagadzirirwa iwe neni. Ushe kudenga wakamirira vakadai vane kutenda kwakadai kuti vapone, kuti vadye vadye nhaka yeupenyu husingaperi. Mumwe nemumwe ane mukana wekupinda muushe uhu. Hapana akavharirwa mukova wakazarurwa kuti ani nani anenge anzwa evhangeri yakadai so atende uke kuna Mwari kuti mupone. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke, kudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen.